Sekuru. Kwazwaika. Tinokutendai sekuru nekutitendera kupinda mudare renyu. Haiwa ndinotenda nemiwo kusvika mukati maino nzvimbo. Chokwadi. Ndizvo chaizvo. Vakatarira vangada kuziva kuti munombonzi sekuru ani. Alright. Haiwa ini ndinoitwa Nasekuru Mhofu Museyamwa kana kuti Dumbu Remvura. Alright. Ndizvo chaizvo. Aiwa tinotenda Nasekuru Mhofu Museyamwa. Tiri muno mudare renyu, dare guru ratanzwa nemukurumbira nembiri yekuti matambudziko ari kuuya achipera kana kuti achinyangarika kutsakatika zvachose mudare renyu. Vazukuru venyu vangada kuziva kuti ndeapi matare awo amuri nyanzvi pakubata zvikuru sei panguva ino. Tiri kubata matare mazhinji, kunyanya kunavo vari mhiri nevari muno. Kuna matambudziko ane chekuita nemamarriage mudzimba, wanano iri kunetsa. Kuna matambudziko embereko ari kunetsa, vanhu vava namakore asi mbereko haizi kubata, vana havasi kubata. Kuna matambudziko evanhu vari kunze kwenyika, inonzi marriage iyoyo zvakare, vari kungovimbisana, vamwe vari kungoshanda vari ikoko asi chabuda hapana. Tine hama dzakarasika dziri kutsvakiwa dzatiri kudzosa mumisha. Kune vana vanodanwa pachishona chedu vachinzi vana vemusango. Chiri chinangwa chekuti dzimwe nenguva baba akashereketa ari kwaanga ari ikoko akasiya mwana, asi mwana uyu haaziye rudzi kana mutupo wake. Tiri kuvadzosa mumisha yavo vachisanganidzana nehama dzavo. Kunyanya pane nguva yezororo vazhinji vari kufara nekuti vanenge vachisangana nehama dzavo vabva kumativi mana kunyika dzakasiyana siyana. Alright. Saka sekuru kune vari kunze varipo vanoda kubatai nhamba dzasekuru ndo dzatakaisa pamascreens amuri kuona. Mabatiro amungaita sekuru akasununguka zvikuru sei kana mavaona muchibva nepa video rino makasununguka kuti muvaudze kuti mabva nekupi kuitira sekuru vabva vaibata seemergency. Sekuru mataura mukati zoni kunyanya vari kunze takasichimbonzwa vamwewo vachichema vari kunze vachiti vaitirwa zvinhu zvisina kuzofamba. Imi mune reference revamakatobatsira sekuru vari kunze zvikatofamba? Tine mhuri dzakawanda. Kana zvichitenderwa kana kuti ivo vatendera havo vakasununguka kubuda pamhepo tinoita kuti muzokurukura navo. Tine vari kuUK, kuUSA, kuAustralia, muSouth Africa munana Botswana vari kuona kubata kwedu tichivabatsira kubudikidza nepamhepo. Vamwe vacho hatitoziyane, hatisati taonana, asi vari kubatsirwa pamhepo zviro zvavo zvichifamba. Kune nhau dzamapepa ekugara emabasa emavhisa kana vari mhiri ikoko anozonetsa. Tiri kugadzirisa nhaurwa idzodzo dzichifamba. Vane vadiwa vakaenda. Nhasi uno vari kurwere muhama namatambudziko kusawirirana chaiko mumhuri. Upatso tiri kubatanidza mhuri, vanhu vowirirana tichidzosera zvirango nechivanhu chedu pakare. Sekuru, tiri ipapo zvikuru sei kune vanoti isusu pane vamwe vasikana vabvezera anotarisirwa kana kuti vakomana chaivo vabvezera vanotarisirwa kuti anofanirawo ane musha wake kana kuti atowanikwawo. But hapana chiri kuitika. Vakadaro munogona here zvakare kuvabatsira sekuru nekuti ndine vazukuru vangu ininosa sekuru Saint vari kutiwo vada kubatsirwa panyaya idzodzo. Ndinonzwa kufara nemutauriro wako iwowo. Isusu tiri kuti aiwa kunyange iwe wega wakuzvitarisira pasi kuti handichagone kuvaka musha, ungava uri mudzimai kana kuti murume. Tiri kuti Sekuru Mhofu kana kuti Dumbu Remvura vari kukubatanidza newako. Dzimwe nenguva waishuwira kuti dai andiwanawo kana anga asati awana. Newako uri kufambidzana naye, pamwe mavana makore 5 muri kungofambidzana asi musha hausi kuvakika. Nhau idzodzo dzinotombotaurika, asi nhasi uno dzakuti dzakataurika dzakupasa hasha kumurume kana kumukadzi. Tiri kuti aiwaka zvinogadzirika, dzimba dziri kutovakwa kubudikidza nedare rino. Alright. Aiwa chekupedzisira chandingada kuziva vazukuru venyu vari kwavari vari kushavawo vachitsvaga kuda kuraramisa dzimhuri.
nekuti ivo vararami. Vamwewo ndo vane nyaya dziri mumakoti. Makoti chaimo dziri kuvashungurudza. Naurwa ipapo. Vari kushava vari kunze, kune vari kushanda asi chabuda hapana. Kune havana makore ari pabasa asi haasi kukwanisa kusimudzirwa, asi ari kuramba ari panzvimbo ibodzi kana pfuma haisi kukwanisa kuwedzerwa. Zvose izvozvo tiri kugadzira. Vane nhau dziri kumatare edzimhosva ndiri kutovada kana une 2 3 izvezvi vari pamutizo. Unoona mutombo uri apa uyo? Mutombo uyo uri apa uyo mutsvuku uyo? Ndo zvawakamirira mutombo iwo uzvo. Ndo zvawakatomirira ipapa. Ndiri kutoda ane nhau iri kupisa yaari kutaura kuti nhau yangu iyi handichagoni, kana kuti nhasi uno ndaakunotongerwa makore ndiri muchitorongo. Ndiri kutoida nhau iyoyo neane ronda ranetsa kana kuti raungadana kuti ronda ramunoti nhuta rekensa riya. Ndiri kuvada vanhu ivavo ipo pano. Alright. Sekuru tinoda kutenda nenguva yamatitendera kuti tinga tiri pano tichisangana nemi tichitaura nemi panguva ino. Kundeva sevakanhu vanoda kubata sekuru, makasununguka kuvabata panhamba dzakaungana pascreen idzo makasununguka. Ipapo munobatsirwa nekukasika. Simusakanganwe kuvazivisa kuti mabva nekupi kuitira kuti mubatsirwe nekukasika. Aiwa sekuru tinokutendai nekuva nesu pazuva ranhasi. Aiwa ndinotenda angoimika muri sekuru vechirunguka. Aiwa tinoti anko. Kana tauya muno mudare guru tinotaitawo vapwere. Aiwa tinotenda chokwadi. Aiwa tatenda.